aiwa ini ndiri kuti vaya vanachamisa havana kudzoka kuzotanga pati vaya vari kudzoka kuzokanga sadevelopment yatira kugadzira munyika mupi muno ivo vari kufamba nepasi ndomutare akaregedzwa namunanga kwandi ari kufamba nemota dzake kana parunorenga uchina musangano kwese kwari kuenda rofamba nemutare yakanaka ivo vari kunzwawo sei kana ivo achamisa vacho pavanenge vari mumotikari vachifambawo mutare isina mapoto itakabhinda uko kako baba vapanacha vari kurambidza baba munanga vari kuti munhu bata pawabata chiriwo chone kurarama kwani chero usingabire vanhu chero usingatengese zvinodhaka vari kuti tsvaga mutsvagiriwo wako wese chiri kudiwa nababa vanhu vanobira vamwe vanhu vanoita zvinodhaka vanhu vanouraya vamwe hatina amwe purezidendi vedu wamunanga koni kuti handizvo taomerwa kana kuti hanzi kuwira nekwaitika hondo peturu yakwira saka tinobvisa purezidendi tinovada vakanyaro zvinonaka chete unonzwa maneja tino zvine zuva razvita sechiti chinhu chese chinonaka asi nati vari kutituka muchatuka stereki inini nditokudere kuti kana chibaho pachinokura mumunda chine sora rinenge richibuda makare masi tinorisakura chete tichisiya chibaho kupi saka neme vose vane nharo vari kutukira tichake tichikusakurai ndimi sora reri tichingosiya baba munanganga vari papi zvavo vari pachigaro chavo saka ndiri kuti baba kwamuri vana venyu tiri kukusakurirai ndimi chibaho chedu hatisina kuti muvhiringwe nesora ndesaka mokwana sora rakaramba kureba kukunda chibaho kana taisa fotereza mupi imomo baba tiri vana venyu fotereza tiri kuisa ari panhamba 30 makapu acho ende iri 2030 yatiri kuchemera kuti munge muripo pa2030 papi ipapo saka kapu yatiri kushandisa pobe kuti imi murape muripo inhamba 30 kapu isisu seng'anga tazvitendera kuti baba ngavaende mberi nebasa mapostori zvakare vazvitendere baba ngavaende mberi nechi nebasa saka ukana vapostori vese vazvitendera vese n'anga dzedzatendera izvozvo nekuti muno munyika munongori nemapostori nen'anga ndikuti vamwe vese mana mati mapendekosti isi tongoisa kumapostori ndizvozvo saka tongoti vanhu vese ndivezano zvainge zvakandiomera redzinzara nguva itondigara dare pandaimbobata chaioneka muchanza kana kurora inga zvairema kana kurohwa vasikana zvairema asika musundagore wakauya senhume musundagore inhume yamambo vaera shumbaka matikaha varidzi vemasango vakanditi nyarara musundagore anouya vakanditi nyarara musundagore anouya takamutisana uyambutse vana yambutsa vana musundagore right makadiko muri yeZimbabwe kumatima enyika kwese kwamuri zita ndinonzi DJ T1 tiri pano pa Tichkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So nhasi ndakwanisa kunge ndichishanyira chiremba vamunoziva, chiremba wemhando yepamusoro-soro, chiremba ane mukurumbira pakurapa zvirwere zvakasiyana wachishandisa chiwanu sekuru Musundagore. So nhasi ndavashanyira kuti timboitawo hurukuro navo, timbonzwewo kuti wari kuzvikwanisa sei. Regai tiwane mukana wekuvachingamidza iwo wachikuchingamidza iwo vazukuru vavo. Sekuru makadiko? Aiwa, tinosimba mukoma T1. Aiwa, tinofara sekuru. Riri sei basa? Riri nani kwa dzakadi muri? Aiwa, muri dzakanaka sekuru. Wakadi ngoma bazwara nasi. Aiwa, kwakanaka sekuru. Aiwa, tinotenda mukoma T1. Ndinoti ndichingamidze vazukuru vedu. Ndinoti vazukuru makadi mese kwa muri koko. Muri kurarama zvakanaka here, muri dzedu dziri sei? Upenyu huri sei? Ndakagara ndakataura kuti vazukuru vangu vane matambudziko akasiyana sunungukai kundibata munoyanda kubatsirai sekuru venyu Musundagore. Ndakati ndinooneka kuZimuri Park pa 6396 muna Nicholas Diamond. Kana mchiuya munosvikira pa Zimuri Primary mufona mai papo pane vakomana vanouya kuzokutorai. Alright. Ndinogara ndakaisa mashoko aya kuvazukuru vangu nekuti sei kune vanhu vakawanda vari kuzochungura vazukuru vangu
vachizviti ndiwo ana sekuru Musundagore, ivo vasirivo inini. Sekuru vangu vozoyava kuti sekuru takazendiswa kwakati. Saka mashoko aya ndinogara ndichataura pese pandinotanga kuti nyange makaona munhu ane peji ari kuzviti sekuru Musundagore, makaona munhu akarongedza fesi yangu akavhura peji akatora mapictures angu akaisa papeji akaarongerera, handisirini. Ini handina peji, ndinooneka paTichCatch MTV, paSly Media, paChibanda Media, nepaDJ Spark, nepaZigo. Ndo media vanozosvika kuti sekuru dziri kufamba sei, chii chiri kumboitika mazuva ano. Ivavo ndo vanozondiona kazhinji kacho. Ichokwadi. Vanoona mabasa angu. Aiwa, ndinotenda sekuru nekutsanangura kwakanaka. So sekuru, pane dzimwe nyaya dzatoda kuti mubva matitsanangudzirawo zuva ranhasi kuti zvinombofamba sei. Mazuva ano sekuru tiri kuona vamwe vanhu vari kuchema vachazivi n'anga yechokwadi kuti yakamira sei nekuda kwezvimwe zviitiko zvavari kungoonawo mumasocial media. Toda kuti mubva matsanangudza ipapo. Tiri kuona vamwe vanhu vakanamirana zvinhu zvacho zvimwe zvacho hazvisina order. Sekuru, mungati patsanurira sei pana? Ipapo ndakagara ndakapatsanura ndakati muri kuona nyange pakauya bhutsi idzi. Bhutsi dzatinopfeka makumbo. Kana mafoni. Kana hembe dzatinopfeka. Kwakauya dzechokwadi. Kwakauya dzisina kusimba, kwakauya dzakasimba. Asi dzauya dzakadaro, dzakauya dziri hembe dzimwe chete. Zvekuti ukatoibata apa, unotozoona neprice yadziri kusiyana kusiri kuti vanotaura nenguva kuti iyi zhingazi, iyi original. Saka zviri kuitika takanodaro ndichakangofanana nekuti handi makanzwa kuti bhaibheri rakataura rikanzi nenguva inotevera kuchauya maprofita enhema. Hazvirevi kuti hakuna yechokwadi, anenge ariko nenhema ariko. Asi iwe ndiri kutiwo munhu uri kubatsirwa nyazotanga woongorora pawaende kuti zvanoitirwa panapa izvi plus zvino zvakafanana muna basa ratoita rineri kuti unzi wasvika padare unoona kutambirwa nevanhu vari papi, vari padare. Unoona mumwe munhu arusvika padare rine vanhu vaviri. Iwe unofanira kuzvibvunza kuti kusei panapa ndasvika paine vanhu vaviri ipo pachinzi padare. Nekuti chinonzi dare chii? Chinonzi dare vanhu. Ndizvozvo. Vanofanira kugara vamwe vakatoungana vari padare kuti dare chacho nechihombe ichokwadi. Asi unoona mumwe munhu achitobva kwasekuru kwasvika kwana kuna vanhu vaviri, kuna vatatu. Iwe unofanira kuzvibvunza kuti panapa ndepechokwadi kana panapa ndinozotorwa mari yani? Mari yangu. Hapana watatuka apa, hapana watashora apa. Ndizvozvo. Hapana watata haagoni. Ndizvozvo. Achitangosira papi? Ipapo. Nyaya yatinayo mukomatiwana zuva ranhasi. Right. Nhasi tine nyaya yatinayo yenyaya yapresident vedu. Right. Vamunangagwa kutungamirira munyika mupi? Munyika ino yeZimbabwe. Tinoona dzimwe dzenguva takataura nyaya yapresident pepe kana pandinenge chirumbidza president. Kuna mwana unotanga kunditukirira comment section. Kuti baba Musundagore unotaura zvisina basa uri mbwa yemunhu iwewe, vamwe unotukira zvitutsi. Ini handivashore. Ndinovati vareti pakuziva kwani? Pakuziva kwavo. Asi ini pakuziva kwangu president vamunangagwa ndiri kuti vari kufamba nechinhu chakaita sei? Nechinhu chakanaka. Ndisaka ndinogara makapinda muofisi mangu muno. Handimaona. Vari papo. Kana makaona Musundagore pese paanenge ari, ndiye ndakapfeka regaria kuratidza kuremekedza mutungamiriri wenyika yedu ipi? Wenyika yedu yeZimbabwe. Asi unoona mumwe munhu anofamba achitoshora mutungamiriri wenyika yake. Zvakadaro, nawe yandiri kuedza kutaura, ndiri kuedza kudzokera kunawe yekuti muri kuona sei mabasa ari kubatwa napresident. Ngatiita sei rodhi yeKwaMutare, ngatiita sei rodhi yeKumasvingo. Marodhi aya president vaMugabe vachifa, vakasiya mamwe acho aine mapotholes. But vamunangagwa vauya vakauya nenew vision. Vakauya ini handitoona mazvigamba. Ndira kupaza yese yange iripo ndichigadzira chi? Ndigadzira imwe nyowani. Imwe tara. Nyaya ndira kuedza kutaura ndiri pandichasvika. Ndizvozvo. Handiti kandati vakauya nechiya vakauya nenew vision. But vavasatoona mazvigamba vada kugadzira marodhi akanaka, kungava kuenda kwaMutare, kungava kuenda kuBulawayo, kungava kuenda kuChiweshe kwandienda kwaMuchidzika nemazowe. Kuri kugadzirwa zvakaita sei kwese zvakanaka. Nawe yandira kuedza kutaura tiri kudzokera papoindi yekutizvo nhasi uno ndanzwa kune nyaya yekunzi kune bill number 3 handika yekuti kuda kunzi kuwedzerwe materms kuti tirambe tina president vedu vatagara tiinavo. Pataura murume unonzwa mumwe munhu achiti hazviite. Asi inini kune murume wandikanzwa unzi chaitirwa zvinhu izvi panga pachinzi pese paitine pamunhu uteme mafafezi anenge asati apedza shungu dzake dzekudevelopa. Pakupinza kwamamita papi? Kwamamita pachipapo. Ndibva zvaonekwa nevakuru zvakakodzera kuti tiwedzere makore kuti munhu atredze shungu yedevelopment yani yake.
Pakadaro futi papo unenge mumwe achiti sei? Achishora. Asi pandira kudzokera ndemukoma T1 ndepekuti ndakaenda kumamisha kwakawanda, ndakafamba muno muHarare. Chandinoziva ini munhu atanga foundation yake kuichera nekuivaka. Ndiani pedza kwakaimba ipi? Imba iyoyo. Ndizvakafanana baba Munangagwa ndivakatanga program yemarodhi. Kota dita vasiya isusu vagadzira marodhi avo kusvika apera vakatigadzirira. Tione kuti shukudza ndikuona kuti vari kugadzira zvinhu zvakanaka. Tobvise here munhu ane muono kugadzira zvinhu zvakanaka. Ichi chatirumbona tatagara tuna zvinhu zvakanaka. Zvakanaka Mwari vatipaka izvi. Amunangagwa vaya kuti takugadzira kamarodhi atisi anake. Vatibvisa mapotholes. Marodhi makaenda kuroundabout yekunana Beatrice yekuroundabout uko kwakavakwa imwe yakunzira paparazzi. Parliament yakutooneka kuri kaende kuono takuenda kuparliament. Anozoona koza kuti munhu akadaro isikana achingava matirisi ane muono. Ndisakaisa nase kuri Musundagore. Tichisapota president vedu vaMunangagwa nekuti ndivo vane vision yemuono yekwatinoda sei kwatiri kuenda. Inini Musundagore chendakanga ndisina mabuilding kuti itozonzi Musundagore avaka complex. Kudhara zvainetsa kuti munhu mutema anzi avaka imba yake. Nekuti varungu vakanga vaine udzvanyiriri. Havaide kuti munhu mutema aite chinhu. Ndisaka muchiona nhasi uno takaenda paiparinzi varungu vanobhadhara. Varungu havabhadhare vanhu vese papurazi mari yakafanana. Munhu anopiwa mari hombe nemurungu, manager, mabharani, foromani nahead manager wekumakanika ane vanhu vaanogurupa. Ndivanoti ava ndivanobhadhara mari yakawanda. Vamwe the rest vese avape mari. Asi unenzwa munhu iye achiti ngaadzoke kuno ngatipe $70. Izvo ndikumakatoga kuti maputazi wenzwa nawo bani. Munhu akutambira $75 pamwedzi. Anomazoona. But the president akuka nevision yekuti rima mbeu yako uzvitengesere. Ane mumunda mune gold. Chera gold rako unozvitengesera nemari yani? Nemari yako. Muri kuziva kuti kubvira nyika ino yatanga kutongwa neZANU-PF kune vamwe vanhu vakatochinja upenyu. Vakanga vachirarama upenyu wakaita sei? Wakaoma. Kune mumwe munhu aishanda papurazi airarama upenyu hwakaoma, aitambira mari ipi? But nhasi uno ukaenda pako unosvika paine rori yaakatenga iye wega akurima fodya yake akunozvitengesera. Kune mumwe munhu akanga asati abata 20,000 mumaoko make but akuzvirimira akakwanisa kuwana mukana wekubata 20,000. Kudhara waiti wakatenga Bhaskoro Mountain waida kuziva mwanzi waritenga mari chewaiwana kupi ushanda papi? Papurazi. Ukaoneka uine poto yealuminium waitenzwa mapaipi papi? Asi kwakauya muono chinhu chakatorwa chakadzoka mumaoko medu ndizvozvo. Takakwanisa kutongawo munyika yedu tine simba. Saka inini kurudziro yandinayo ndiri kuti kumhuri yeZimbabwe imbwa hadzisunure dzese musi wadzaberekwa. Tiri kuti ngatisunurei mbichana tichiona vision iri kuenda baba Munangagwa ipi? Ngatisaira seipi? Vision munozoifunga. Nekuti vanhu vakadaro havaiti sei? Havawanike. Baba Munangagwa dai vari munhu ane mwoyo wehutsinye, ivo vagara vachembera nechekare, havaimbowana mukana wokugadzirira rodhi. But vakati nyangwe ini ndachembera asi ndira kusiya ndagadzirira vana vapi? Vana vangu. Saka ndiri kuti ndisekuru vedu ndibaba vedu vane dzidziso yakanaka vari kusiya vatigadzirira nyika yedu. Unenzwa mumwe munhu achitanzi aiwa ngativachinjei ndikuti nyika inobva yanaka. Nyika hainako nekuti wabvisa Munangagwa. Nyika inonaka neunhu hwako iwe wawinawo musoro mani? Mako. Kana pamba unenzwa sei mwana wako ari mumba akati baba ndira kukubvise kuti imi hamusiri baba, imi mwana wangu, iwe wangoriyo baba. Unofanira kuti munhu wega uri ipapo uzvibvunze. Woenda papoindi yekuti tasa vhidhiyo rimwe randorangarira uchiona vanhu mukati mehondo, panguva yehondo. Mumwe munhu aimhanyiswa nembwa. Imbwa dzese dzadzirwa nechizi nevarungu kuti dzirume chi? Dzirume munhu ye. Munhu mutema. Munhu mutema uyu airumirwa nyika yake. But nhasiwo munhu mutema wacho futi ndowa kuti zvo murungu ngaadzoka atore futi nyika ipi? Nyika iyoyo. Toramba tichirumwa here wakomana? Aiwa ndiri kuti vanhu veZimbabwe ngativhurikei ndati imbwa hadzisunure one day. Ndizvozvo. Dzinosunura pa 3 days hadzisi chipedzera dzakuona. Ndamboti apa kune dzimwe dzasunura ndizvozvo. Ngatisunurei tese vakomana tione. Tione kuti tiri kuenda kupi. Upenyu hunogadziriswa nesu varidzivani
vawo haugadziri kuti abvisa purezidendi wedu anova ndiye ari kutungamirira musangano wedu watakaendera kuhondo takanowira kuti titore nyika idzokere makomani tozotanga kurira kuti idzorere kuti waikabva kwareko pameno vari kunzwawo nawe vanondituka ndituke zvangu nekuti muriko ndiri kuziziva vakamirira kutuka isisu vakamirira kutuka ini ndivari kuti ngatitengesei nyika ino yatikawira hondo yakafira vanhu hobho vamwe vakafira kuchimoyo chandoziva ino wanzwa munhu achiti nyika ngaenda hana hama yakafira kuhondo wese ari kudaro hana hama yakafira kuhondo iwewo kana uri kundituka panguva ine mashoko anotara kuzoti una hama yakafira kuhondo kana une hama yako yakafira kuhondo uri kufanira kufarira nyika yako uri kufarira baba amunangagwa nemuono wavainawo kuti 2030 tinge tiinawo. Alright, tinotenda sekuru. Saka imimi makazvitarisa izvozvizvi pane here imwe pati iri kuopoza, pane pati here iri kukwikwidza izvozvi kunze kweZANU-PF? Aiwa, mapati anokwikwidza haashaiki. Anenge aida kuruziva musangano ndoti watichengeta. Inini sekuru Musundagore panapa ndiri makore kuberekwa nane 46 years. Mu 46 years kamu ndinone makoma vangu vari kumberi vakaberekwa musangano iwe uripo upi? Uripo yo. Ina ndinotiwo kuti zvako wakaberekwa marunguzo ungazobvisa. Iyo nyika choita sakwaikabva chako chakutanga itonzi pakarwiwa. Kuti ite sei itorwe tichitora mumakoma varungu tichiisa makomani zvinova mazono tanditira kuitengesa nemuromo. Iyi nyika iyi ngatiibatisise ngatiibatise iri muZANU-PF mupi imomo inobatika. Ndati panguva yehondo wairizana nemurungu iwo akanga ariyo waiti kuti aitotanga achipinda kuti aita the do black zvinapa vada kugadzira chiva neapa varida kuedza kugadzira pokuti iwewe neni uisiwa nevatema vekega tinopera akatega. Saka ndikuti iwewe kana uri munhu anofunga kana ungosati wakuona sekuona kwandataura kwekwe sunura. Tiri kuona sekuru izvozvizvi mukomana Nelson Chamisa ari kuita sekunge adzoka kuzotanga futi pati ameno kuti mungade kuti kudii nazvo? Aiwa, ini ndiri kuti vaya vana Chamisa havana kudzoka kuzotanga pati vaya vari kudzoka kangasa development yatira kugadzira munyika mupi muno. Ivo vari kufamba nepasi ndomutarayakaregedzwa namunangagwa ndi ari kufamba nemota dzake kana pauri unenge wachina musangano kwese kwari kuenda kufamba mutara yakanaka. Ivo vari kunzwawo sei kana ivo Chamisa vacho pavanenge vari mumotikari vachifambawo mutara isina mapoto vari kudi kungoti pamberi namunangagwa vapi iwawo ndikuti ndivari kuedza tara ipi iwe unoziva kuti pane pekuti kana nyange uri pamba iwewe mukadzoka kutsura zvinhu zvakaipa kuti madii masiya mauraya iwe uno kuti handitsure kuti ndindakamurora nemari yangu asi iwe chokwadi unenge waita sei zvako nenge waudzwa ipembe kuti ivo pavari kumbonyarira vachizodzoka havasi kuziva kuti amunanga vari kugadzira zvinhu vaunoziva kuti amunangagwa vane vision anomunzwa here nokuti iweweka akuenda kutaya chiri mumaoko uchivimba nechausati waona. Tiri kuti ngatimbotemba eni chatikabata chatikatarisa chiri mumaziso medu zvatisataona izvi tadiita mbomira michana nekuti ngatisatembe neupfusi twasvika paground iyo mvura yapa motokari ngatimbomona riri kuenderana neupfu uri papi uripo rimwe racho chenjeri yekuti chaziridya riri poriji asi ranga riri sadza ndizvo. Saka inini ndiri kuti kuvanhu vechivanhu vese n'anga dzakafanana neni ngatibatanei sekubatana kuri kuita mapostori enguo chena mapostori enguo tsvuku. Vakangoziziva kuti vese tiri vanhu vamwe chete. Ndiri kufara mazuva madzibaba mmozi vari kudzidzisa vachitaura kuti mapostori ese akunzi mapostori for ED. Isisu tira kuti ung'anga for ED nokuti ndo baba wedu ndo vanatitungamirira ndo president wedu. Andimazona inini ndiri kuti izvo kana amunangagwa vachizoti vakura vaakusarenda handitika toti vangoramba vachisiya chigaro chedu chiri muZANU-PF zvichida kuti isu vana veZimbabwe tichararama zvakanaka tisina hondo munyika yeZimbabwe. Muri kuona kwese kunenzwa nairene kuti kahondo kwekwe iye yekupikisana nekudhonzerana iwe. Saka isu vana sevana veZimbabwe takavari kusapikisana munyika medu muchararama mine peace hative nehondo
ngatingosiye baba Mnangagwa vachitonga 2030 vachitonga utungamiriri hwedu uchizoronga kuti taakubva pana Mnangagwa tiri kuenda panani. Ndisaka kune vakuru vari kumaofisi kupi vakamirira basa ripi iroro. Ini hangu sechirongwa chekunzi parliamendi ndiyo inofanira kunge ichivhotera president. Ko zvakanaka nekuti tatizvo mumwe munhu ari kubaye anachida achitupawo ndiwo vanenge vachikonzera confusion. Asi ini hangu ndiri kuti inini semwana weZimbabwe panguva yandararama tichitungamirwa neZANU-PF handisi kuona chakaipa. Vanhu vabhenefita, vawana minda, vamwe vana vavhura mabhizinesi avakanga vasina, vamwe vanhu vane mabhazi avakanga vasina. Alright. Asi vanawo inini ndinobva kuGuruve kunobva Rimbi mumabhazi. Rimbi ane mabhazi akawanda kawai. Ndakakurira kuGuruve wakakurira utaiti vaitotamba bhora rechikweshe chitori nawo muground. Asi apa matakasa Rimbi ane mabhazi achikoma 100 ndizvo ane marori ane mazonaka. Idevelopment iri kuitwa munyika yeZimbabwe nevana weZimbabwe. Haasi mabhazi evarungu aya, mabhazi evana vechitema. Saka iwe unonzwawo sei munhu mutema kuti mwana wemumwe munhu iwe tedzerawo zvipi ita kabhinda uko kwako baba apa ndichakurambidza baba Mnangagwa kuti munhu bata pawabata chiriwo chone kurarama kwani chero usingabire vanhu chero usingatengese zvinodhaka vari kuti tsvaga mutsvagirewo wako wese chiri kudiwa nababa vanhu vanobira vamwe vanhu vanoita zvinodhaka vanhu vanouraya vamwe fanike zvakaitana nemuzo zvezvi president avade zvipi ndisaka vanobva vamutora munhu akadaro vobva vamurongedza kujeri kwakakodzera kugara vanhu vapa. Saka ini ndiri kuti vanhu kuvanhu vechivanhu ngatibatane tiite sezvikuita vapostori zviri kuitwa nababa vaMozi kuti vari kubatanidza vapostori. Kana isu kung'anga kwedu ikoko kundone vakuru vakuru uyai mutibatanidze vana venyu tiite chinhu chimwe chete sevana veZANU-PF tirambe takachengeteka nekuti nyika yatikarwira ndo nyika ine mishonga yatiri kuchera yatiri kurapisa vanhu. Alright. Varungu vakadzoka haticheri mishonga iyi vanotimisa. Alright. Saka tingati sekuru vanhu vemachechi nechiwanhu chinhu chimwe chete here kana zvakasiyana? Ndakambotaura last time ndakati zvo kunotorwa license remuprofiti remupostori nekunotorwa license rasekuru zvimwe chete. Makatarisa muri kuona pakarenda ani muri kuona ndechii karenda iyi ndetmpc zvichireva kuti ndoboka redatashanaro munyika inechi yeZimbabwe. Ani mukuona iyi karenda yedu ndeya 226 mukuona logo iri nderenyika yedu makaverenga nekutaurira zvirimo. Ani muri kuona apa pane munhu wechivanhu ari kutengesa maherbs apa pane mupostori. Kana taa kumapostori ndatopedza kusvika kuna namakandiwa vese amaprofets. Saka zvira kuti tsamba yavo netsamba yandinayo inini sekuru Musundagore tine tsamba imwe chete. Hakuna kuti tsamba yasekuru itsamba yewe cheche. Sekuru munhu akayozorapa vanhu. Muprofiti munhu akazobvisa matambudziko muvanhu. Sekuru akazobvisa matambudziko futi muvanhu. Saka vanhu ava vanhu vamwe chete. Takangofanana kana nachiremba dokta anofanira kungofuta nemba paripi irori nekuti mishonga maherbs mishonga yechi futi saka anofanira kunge aine license ripi irori. Ndisaka muchiona isisu tutori nemaid edu. Foni yangu iri kupi vaone id yangu iye ndakaratidza vasukuru kuti vanhu vanongoona tichiita zvinhu izvo namwe munhu achikutukirira achiti dhirama pazvinhu zvatinenge tichiita. Hatizivi kuti kwatikapiwa malicense kwatikapiwa zvitupa izvi chitupa ichi chasekuru Musundagore ichi kwatikapiwa chitupa ichi kuti MPC handizivi kuti vanopa vanhu vemadhirama here ndo vanhu ndopatisinganzwise papo. Nonamwe munhu achiti akaona kana chinhu chadu chinenge chaposwa pamhepo anotanga kutukirira nemadhirama aya. KuVID ungapiwa license redhirama usina kupinda madhirama. Woenda kuVID wotanga kuita dhirama paVID wobva wapiwa license iri rinova rakapiwa sekuru Musundagore. Chinhu ichi chinopiwa munhu anoita zvinhu zvakapasiswa kuti zvinhu zvechokwadi ndisati takapiwa license. Basa iri haungotanga kuriita, haungotanga kunzi sekuru vanooneka kuZimuri Park usina chinhu chipi usina chinhu ichocho utanga wava nechinhu sekuru vane ichocho voita kadhi ravo reZANU-PF nekuti sekuru mwana wezano mwana akaberekwa muZANU-PF akakurira muZANU-PF. Saka inini hangu ndiri muZANU-PF momo
hapana chandikasangana nacho chandingacheme nacho, nekuti nyange tiri mumba medu mune matambudziko. Nyange muri mukati memba hamudye nyama everyday. Mune nguva yamunomudyiwa mavheji, mune nguva yamunodyiwa derere. Hapana patikati akutiza pamba nekuti tinhasi padyiwa mavheji. Saka ndizvo zvakafanira mumwe kuti akatotizvo takamboita kunge taomerwa nevanhu vanenge vachiita masanctions muno munyika munomu. Wotanga kuti saka nyika yatoma, saka ngatitobvisai vese vatinoda zati pepo. No, hatina mumwe muchanotadya derere. Hatina mumwe president wedu wamunangagwa nekuti handizvo taomerwa. Kana kuti hanzi kuwira nekwaitika hondo peturu yakwira, saka tinobvisa president. Tinovada vakadaro zvinonaka chete. Unzwa manager Tino, zvine zuva rachaita sechiti chinhu chese chinonaka. Baba kana vakashaya mari pamba rimwe zuva vanaya nayo. Saka ndiri kuti inini hangu ndinongopa kutenda kuna amai nababa vedu venyika ipi, amai vedu, mai Axilia vanobva kuchiweshe kwangu, ndinopa kutenda kuti ndivanobikira baba. Baba ndinovatenda vamunangagwa nekuti ndovari kutichengeta kuti tive neupenyu hwatina hwazuva ranhasi. Tisina varungu vari kutivhiringidza, ende varungu kana baba varipo, varungu vari kuuya vari pasi pababa. Saka uchimidzi vachange vachiteerera vari mupi, kwete zvevanhu vada kudzora varungu vari pamusoro pedu. Kana vakanzi vane mamiliyoni avainawo, ngavadzoke vari pasi pani. Isusu zvakare varungu vaya vakauya vari pasi pedu, tine mukana kuti pane zvatichange tichirimawo, zvatichange tichitengesa zvemunyika yeZimbabwe, tinokwanisa kuvapawo prize nekuti zvinhu zvamanyika kunoku tinoda kuzvitengesa nemari yakati. But kana vakadzoka semawiri avanga vakaita pokutanga paipai, kudhara paipi mumba yaitengwa ne$20. Waiti kana uchitenga bhasikoro waitengeserwa bhasikoro rakambofamba nemumwe munhu, rakanamiwa richidyiwa nemombe. Asi mazuva ano tinotenga bhasikoro redu nyowani ne$70 kana ne$100 riri nyowani. Panguva yevarungu waitenga bhasikoro rakamboshandiswa nemumwe munhu raitengeswa nemombe. Exero yengoro, exero ringe yabviswa pazimotikari rakafa kundau waitiswa kune mombe mbiri, nekuti yaidzidzo dzakasimba dzanga dzine dhifi. Saka ndotaura kuti chinhu chakadzoka mumaoko medu, chirimo muzanu PF, nyika takarwira takawina. Varungu vakambenge varimo vasarira vachidasarira kuti vatiomesere, asi baba vakanga varipo vamugabe vakati teerai kwakaenda vamwe, tisare tigadzire chinhu chani, chinhu chedu. Nhasi uno tigere zvakanaka. Hamena hako iwe usina kugara zvakanaka mumba kwako, uri kufunga kuti wakachinja hamunanga kuti upenyu hwako hukufambire. Aiwa, ndiri kutishanda hama yangu. Kana mabasa aya achagona president nyange chamisa akanzi ndiwo waona kuisa iwewe, hapana pachamboti ndakutsvagirai basa hwei kunoko. Basa munhu wese unotsvagira chi wegani. Saka ndiri kutizvo inini vision yangu ndeyekuti baba vamunangagwa vachitonga, vision ichidi ichienda kupi, ichienda kumberi. Ndataura ndakati hakuna munhu anopedzisa foni chini yemba yakatanga wakwa nemumwe munhu. Iwewe ukasiya uchera foni chini kumusha uku, unti unoipedzisa wega. Ndiri kuziva pawakasira, ndiri kuziva pane Dambukosi, ndiri kuziva pane Brickforce. Saka isu vana veZimbabwe ngatisiyei baba vapedzise basa ravari kutiitira vamunangagwa kufunga kwangu. Asi ndati vari kutituka, muchatuka strike. Inini nditokudai kuti kana chibaho pachinokura mumunda, chine sora rinenge richibuda makare masi, tinorisakura chete, tichisiya chibaho kupi. Saka nemi vose vane nharo vari kutukira, tichange tichikusakurai, ndimi sora riri. Tichingosiya baba munangagwa vari papi zvavo, vari pachigaro chavo. Saka ndiri kuti baba kwamuri, vana venyu tiri kukusakurirai, ndimi chibaho chedu. Hatisina kuti muvhiringwe nesora. Ndesaka makaona sora rakaramba kureba kukunda chibaho kana taisa fotereza mupi imomo. Baba tiri vana venyu, fotereza tiri kuisa ari panhamba 30 makapu acho, ende iri 2030 yatiri kuchemera kuti munge muripo pa2030 papi ipapo. Saka kapu yatiri kushandisa pobe kuti imi munge muripo inhamba 30 kapu. Saka nawo zaka nafotika kuisa nhamba 30 kapu inenge ine shizha rakaipa, inenge ine kukora kwakasimba, ende kana kana mama make inotemwa. Saka zvamanje president, aiwa, tiripo pakuvasakurira ende avafa. Hakuna chichapa chakavakunda nekuti mapadza avo tiripo, tinosakura sora risati rakubuya masadhimani. Sora ndo mapato ese ari kuda kuti anze tinoda kuya kuzotonga, ndo atichange tichisakura tichikaravheta tichiita sezvedu tichibvisa tichienda. Imimi vanhu mukuti tiri kukusakurai kusvika tasiya baba varipo ende ndo varipo, ndo vachange vachangokutongai kusvika musingande muchida, ndo vatichange tinavo kusvika pa2030 kuti isisu sen'anga tazvitendera kuti baba ngavaende mberi nebasa. Mapostori zvakare vazvitendera kuti baba ngavaende mberi nechi nebasa. Saka ukana vapostori vese vazvitendera vese, n'anga dzidza tendera izvozvo, nekuti muno munyika munongori nemapostori nen'anga.
Ndikuti vamwe vese manamati mapentekoste isi tongoisa kumapostori. Ndizvozvo. Saka tongoti vanhu vese ndevezano. Yo MDC masara muri vashoma, veTriple C masara muri vashoma. Tawandira kuna mudhara ndo watiri kuda. Saka tiwana nzora zvakawanda nhasi. Ndikosira papi? Ipapo. Pamberi nani? Na president. Na president vamunangagwa. Alright, aiwa tinoti. Muve nenguva yakanaka vazukuru vangu. Kungotaurawo mondiregerera sangu inini munoziva kuti ndofarira president. Kana kuti kunditengera chinhu soka. Nditengere chachinonzi ZANU-PF. Ndichandofarira. Ndikuti ndofarira ZANU. Ndizana kana pandofamba hembe yangu ndakapfeka pese pandiri. Nyango ndiri panyari nyango ndiri papi? Ndeye ZANU-PF. Ndo mubato rangu randinofira ndiri kana ndichifa ndichavigwa neZANU-PF. Ndizvo ndikadawo inini. Munhu ndisati chinhu chaakada. Inini hangu ndakada kufira muZANU-PF ndokuraramira ndiri mupi? Imomo. Zvakanaka. Muve nenguva yakanaka vazukuru vangu mese kwamuri. Ndizoti kuna vanondifarira vasikade ZANU-PF asi kuti chimboteerewo kuda sekuru kana muchindifarirawo. Musandifarire muchida musangano usiri wandiri kuda vazukuru. Inini ndiri weZANU-PF. Takava vanhu weZANU-PF tichagadzira rugare rwakaita sei? Rwakanaka. Ndiri kutenda yose vanondituka muve nerugare rwakanaka. Isi vana weZANU-PF tichava neupenyu huchaenda kumberi mberi nekuti muZANU-PF hamuna noisi. Tinoita misangano takanyarara. Ndakandizvikana kuzoti nyika ine yakasununguka. Famba kwapfeka hembe yeZANU-PF from here kubva kana pano pazimuri pana sekuru. Kana kubva pauri ipapo ndisiri kuona kusvika kwese kwaushaenda. Hapana anonesana newe, haikunetse. Asi famba wakapfeka yeTriple C. Unopedzera wakumbira sheti yekupfeka padenga. Kuratidza kuti ibato risina kurongeka. Iri rakarongeka una takapfeka mabhachi. Nyange wakasanganisa papi tichifamba, nyange muchitoro topinda takapfeka hembe dzechi dzeZANU-PF kuratidza kuti ndo bato rakatenderwa. Ndo bato riri pamusoro-soro. Rakagara pamusoro-soro pamamwe mapato. Ende ndo riri kutonga ende haribve kusvika 2030. Kusvika kumberi-mberi kwacho futi richange riripo iroro. Ndatenda muve nenguva yakanaka.